Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makadi vatadzi. Tinofara makadi zvino. Tichipo isu kuri sei kwabviwa. Aiwa kuri nani. Kuri nani. Wabva kupi? Ndakagara zvangu kumabvuku. Mabvuku. Handiti ka. Chichanetsa vatadzi. Murume wangu akafa 2021. Ndakanga ndaendawo kwambuya kunopiwa ainetsa. Ndakanga ndaenda kwambuya kunopiwa mushonga wekumudyisa kuti asanetse. Asi hazvina kuzoenda hazvo nekudaro. Saka nyaya yapo ndeyekuti ndakupota ndichimuona achiuya kuhope chinditi ndikuda kuripwa. Enda unodzama dzangu kuti zvawakandiita. Taure? Saka iwe akuudza kuti enda unodzama dzake iwe wadi kudzama dzake. Handiti ndiwe muridzi wacho. Ndiwe wakaenda kakung'anga. N'anga inanzi n'anga yacho uenda kun'anga yako. Handina kuenda ndichiti ndichano ivo ndo vakandipawo vachiti vari kundibatsira sei havana kunge vakandiudzawo kuti ndewe kuuraya. Aiwa ndomubvunza wasekuru. Wakaenda uchinopiwa mushonga handiti wekuti udyise murume. Ndobva wapiwa mushonga wakazoti murume aparara. Sekuru vari kuti wakati kudzokera kune ndambuya kana kuti ndisekuru. Ndambuya vakazviramba vakati ina handina kupa iwo nekuti ndakupa sekutaura kwawaita. Wakadzokera zvako? Alright, ngatidzokere kumashure. Ainetsa chii murume? Airova, aishusha. Ndaishanda ndaenda zvekunotsvaga huni tichitadze kutengesa. Saka kuti udye chaipo nevana kutoshanda iwewe. Ende iye ada kuona mumba macho makabikwa zvese zvirimo kubudikidza newewe. Saka iye yake mari handina kumbobvira ndakaidya. Mune vana vangani? 2. Saka muchigara kudaro achirova kuhama dzenyu kana dzemurume maimboenda here kunotaura kuti ndiwo magariro atiri kuita muwanano? Ndaenda asi kuti vanhu vanongokuudza kuti hanzi shinga ndozvinoita dzimba. Handiti ndokuzoudzwa nevamwe kuti mbuya vanodyisa. Kutaurawo munenge muchitaura vachiona nekurarama kwaunenge uchiita nekushushwawo. Ubva waudzwawo kuti zvinopera izvi ndakaenda kwakati handeiwo oenda ndokwatakazondisvitsa mukudai. Saka maenda kuna mbuya makasvokumbira chii? Ndakatosvikotaura nyaya yangu, mbuya murume ari kundinetsa ari kundishusha ini ndiri kuda kuti asandirovewo tigare zvakanaka. Vakati aiwa zvidiki diki. Zvidiki zvacho ndo zvakazova zvihumbira. Saka ambuya ndobva vakupa. Vakupa vakati endawo mushonga uyu ndewe. Vakati unonomisira muporiji womudyisa. Saka murume akazongotanga kurwara ndobva akuchinja ganda. Makabika poriji ndokupa murume. Izera ripi rinodya poriji iro? Ini kana makanditasana sekuru tobikirwa poriji tarwara. Mumba medu taingobika poriji munhu wese aingoti. Okay, makatobvunzwa kuti saka anofanira kudya chii mukati poriji? Ndokupakura rake pasaidi. Takatopakura munhu wese asi rake ndora ndakaisa mushonga chete. Saka mainzi uyu wandiri kupa ukamudyisa oita sei murume? Anobva munotanga kuirira anobva aita zvaunenge uchishuwira uyoyo kuti akuitire. Uyu murume maimuda? Handaimuda. Ora ndosaka makagara mumarriage macho. Saka skin yakasanga kukwatuka kwapera mazuva mangani? Akaita 4 days. Chete? Saka imi makaziva sei kuti mushonga wambuya? Anga asina chaakamboita pese apa but nekuda kwekuti inini pandakamupa mangwana acho bvangomuka achitongonzwa kuneta bvangotanga kutongoti handisi kunzwa mushe kubvira ipapo. Asi makamboenda here kwana chiremba? Handisina, handaimbozwa zvichasvika ikoko. Aiwa kuti achafa? Because anogona kureva nechimwe chirwere kacha munogona kutora blame imimi iwe usiri mushonga wenyu. Ko kana ndisirini sei ndiri kuzomurota? Tiri kusvika ipapo. Mabva ipapo murume ndokushaya ndokumuradzika ndokudzokera kwambuya kana kuti makaenda achiri mupenyu? Aiwa akatofa akatovigwa zvakanaka. Mhuri dzese dziripo. Saka kwambuya makazodzokera atanga kumuka?
akazodzokera tanga kumuka. Right, kana amuka arikumuka zvichifamba sei? Ari kumuka otaura iye kuti ndikuudza hama dzangu kuti wakandiuraya. Saka tadzokera futi pai kuti makaendera kunoudza hama dzake kuti ndakaita. Ndosaka ndakakono ndinouraiwa. Aiwa, sekundobata ipapo sekundova kuti ina handisi hama yemurume. Endai kune hama yemurume iti. Kozi hapana dambudziko renyanga. Ende nyanga ina basa. Kwasi nemurume wako pasina nyanga kana pasina sekuru ana sekuru kana sekuru handisi kana sekuru kanengo kana sekuru ani anzi enda kune hama zangu. Unotaura iwewe nekomara makanzwisisawo ndakanzwisisa saka ini mauya kuno kundisa inatsi hama yake ende ndimuni yandimuzivi mainge ikuno ya sekuru mubvunzo wenyu wakakosha. Muda kuti sekuru vakubatsirei sei ndichiisa nemumwe mutauro kwete kuti mainge ikuno. Muri kuda kuti sekuru vakubatsirei sei? Sekuru anondibatsirawo kuti kana uchizonzwi hama dzacho dziripo touya. Hama dzake dziripo kopa wairori wangosati kuti hama dzake dziripo dziripo sekuru asika nyaya yacho manje. Hanzi kuti kubatsire sei na sekuru? Taura chauri kuda. Akazona Zimbabwe. Sekuru ndibatsirewo. Unoda kubatsirwa sei na sekuru? Handisi kuda kuvarota kana ndichinotaura nyaya yangu tonotaurawo zvisingazoita kuti vazondirova vatadze kundinzwisisa. Kasi ndakambonzwa sekuru manje vachiti zvekuti asamuke izvi havaiti. Nekuti ivo havana sekuru avo ndiwo n'anga dzacho dzinofambirwa nehama. Unopiwa mushonga wekuti chi? Amumutsa munhu. Saka zvichida pamwe hama dzemurume wako dzakauya muno. Dzakapiwa mushonga wekuti endai munomutsa kuti enda unorwisa kune munhu akakuura. Aufane kurara ngazi yakakuuraya. Kuseka zvangu nhamo seruka. Vanza vacho kasekuru. Tinotipa mushonga wekuti aufane iwewe kunyakuuraya aufane kurara. Zvino zvikuitikawo. Saka anoya kungo yakareba zvakaita sei? Hayi zvino zvakutongouya. Every day. Anoya umira woita sei mutaura nyanda sei? Taura ndikachipanenge pachingobuda voice rinenge riri strong riya rekuti antaura enda unoudza hama dzangu. Ndozvaanenge achitaura. Handitika. Saka sekuru ari kuti uri kutadza nei kunoudza hama? Kuno kwaizouya zvako takupedzisa but hama dzaziva. Isu chedu kukupa mushonga kuti aiwa naiwe wedu mwana wemunhu avhuma moso. Saka iwe yakuno kukuvhuma moso here kana kuti kutiza moso. Okay, Ana sekuru uri kubvuma mhosva here kana kuti kutiza mhosva? Ndokubvuma mhosva asi sekuru nyaya yacho iyi ukaenda pane vanhu chaipo unotemwa sekuru. Saka chikumbiro chako iwewe ndechekuti sekuru vakubatsire paunoenda kunoona hama idzi dzikugamuchire semunhu akapara mhosva. Haudi kuti vakurove kuti ufe asi wavo wakauraya. Ndanga ndisina kuita ndichiti ndiri kuuraya ndakaitawo ndichifunga kuti zvichaita kuti tigare tichiwiriranawo. Saka hanzi ndiri pechi nemufe. Vakangotaura kuti vada kuti ndizivise hama. Saka imimi kwahama kwenyu makadzizivise dzenyu? Hapana ari kuzviziva. Muri kutya kwese? Hanzi vanopa mushonga wavari kupa? Ndakaonera kwaRusape. Rusape. Saka takatoti tipe vanhu murigona kutorifeya vapo? Handingarifeya vanhu kakwakadaro nditori mudambudziko ndorifeya vamwe. Makati uzombenda kune shamwari yenyu akangoendesei kuti kuna shamwari zvakaita? Akataura kuti ndoziva vachipa mheno kuti ivo kwazvichifambisa sei. Iye ane murume? Saka iwe waenda nemunhu asina murume sei? Idambudziko. Wakaenda nemunhu asina murume sei? Bhozi ngwada wakamubvunza kuti wako akapfava here kwawakundendesa? Hazvinomboya mfungo. Hazvinomboya mfungo? Maingoona kupfava kwomunhu chete adya? Sekuru muzukuru wenyu ndofunga imwe nyaya yakada kufanani imwe yamakaita futi. Asi ndo yawakaona imwe yabhururu wako futi akaona yamurume. Sekuru muzukuru auya
ndizvozvo hanzi ndakaenda kwambuya kwanusapo kuzokupiwa zvandakapiwa ndida kuti murume afare zvino zvakaenda nepamwe mukoma Robert Rambe varume havafari regai ndikutaurirei kana tichitaura mishonga panapa mukoma Robert ane mazuva ndikataura inini ndosaka muchiona mukoma Robert andikwanise mishonga inini ndoda kuti ndikubatsire vanhu vanotaura kuti musi werwaivhi musi webzinyu musi zvese zvimiswe zvezvinotaurwa zvezvi mukatasa mhuka dzedze rwaivhi ine muswa waine une poison ndiyo ichi garwe nduru yaine ine poison asi mukatora kumwe kwacho kusina poison pamuswe wegarwe inyama yakanaka itoari kudepartment yebrisket meat yemombe saka mai vakangwara ndapa kuudzwa mabvunza kugara magroups kugara muvanhu mukoma mukagara muvanhu vakawanda unotadza kuita basa wosvika waita utsinga nhasi mufi akuta kune ngozi handiti direct iyi ngozi kabisira yakapara mukadzi haagone kugara nemurume mumba make pabonde kana kurara nemurume nokuti akarara nemurume mukadzi uyu anoudzwa kuti muri kuitei inini ndiri kupi munzwisisa nekuti akashandisa muswe werwaivhi so muswe werwaivhi murume wake achindofa akaita mambava kuchenja ganda achiita makalakala so nhasi uno munhu yeuye haana kurara saka mai vane mhosva saka mhosva yekuti agone nemushonga waanawo unotodzokera kuhama dzemurume hama dzemurume adzipira dzichamuudza zvinofanira kuitika mumhuri hazvireve kuti hama dzichamisa mufi pakutoda mushonga gomarobi unogona kukamura asi except awana mwoyo wekamba kana kuti mwoyo werwaivhi ndokuti murume uyu aite zvakanaka amire pamberi pake mwoyo werwaivhi anotogeza amai ava ndokuti amire nekuti mushonga waakadyisa murume wake une mwoyo werwaivhi so zvoreva kuti mwoyo werwaivhi handini munoona rwaivhi iri pana pekana ikatsamwa chinochi chinominota inotodzwika kuti akange nyoka nditika ichocho ndo chiri kupa kuti murume uyu amuke hama dzemurume dzakatayiwa tinozviziva kuti munhu wese hama yake kana chifa anotsvaga kuti kana vanga vakavengana sei asi vanhu vanotsvaga amai muzive kuti hama dzemurume uyu dzakanofamba dzikakudzwai kuti ndimi makao usati uroyi kuuraya munhu uchimuka bere ipapa pauri dai ndiri inini government ndiri kutonga sekutonga kuri kuitwa mazuva ano ndainoti imimi mutori padepartment yemakillers yekuguruwe nokuti munhu akafa ainge ari kuuya pauri direct ndozve zvakachemewa kuzinipa nekuzinata kuti vakadzi vari kuita unhu uyu nevarume vari kuuraya munhu nemishonga vanofanira kupinda department iyi takangobira hurumende amai mutori musatani akaipa munhu nyoka yemunhu inouraya munhu saka muchitovhuma kuti ati ndakauraya zvangu ndisingazivi ndati ndikujisa amusozvati imwe rudzo rakatoshota saka mukoma Robi ini hatina chanotaura naamai ava amai ava vanoda kuti ivo ndodzokera kuhama dzemurume wavo wouya nehama dzemurume kuti dzagamuchira here asi vari kuti chikumbiro chavo ndechekuti vasanopondwa nani nehama dzemurume ko iwo akaponda mwana wavo yavo ndakaita nekusaziva ko iwo paangasingazive munhu wese azotokochisa munhu mufuyira wakaipa aiva kuti anobva apusa saka ipa pakapusa kaikwana nditi akafa akapusa saka kana akanorohwa mukoma Robi zvine basa rezo saka motombonorohwa pete akarohweka uyu vakauraya iyo kurohwa zvivanga asvine basa rese nokuti vakaita nekusaziva saka kana varohwa nekusaziva ndizvoka saka alright anogamuchirika here kumhuri iyi yemurume
semuna apoterawo kwasekura achapola kupotera ndozvakwakanakira isuti mukomana ndototaura kuti pachena ini budu kana unoona ndakatodzwa vanhu achibvunza hazvinoti mishonga yetinayo asi tinayo budu kana akatouraya budu mishonga yetinayo asi zvaakuenda kuti aura nekuda here handiti aura by mistake kana kuti aita tsaona kana tasei zvinogamuchirika komarobi mhosva dzedzinofa kwete iyi yandakaona kuguruwei hazvigamuchiriki bozi mukati memoyo mangu ndakatonza menzetitachita mukati memoyo mangu ini ndiro nechironda kuti kopa akauraya pamwe ibudu iyo ndikabvunza mwenyama yangu saka nyaya ndoti hadzigamuchiriki saka chokwadi chakanaka ndechekuti uyu ataura asi n'anga ndo yakaipa n'anga kana dzine ndogara ndakaudzana zvokura kuti chenjerai nenyanga dzenyu saka aiwa ndatenda ngomaroba ayo iyo amai tunovabatsira vagone kushanda dare ravo vazorodze murudo asi chokwadi chakazara haarari haazorore kana vasina kuenda kuhama dzake ngozi hairipike kana usina kundoiripa mushonga wengozi kuripa saka uyu akangofanana nengozi iri mumusha mavo saka mai anotoenda kumusha kwemunhu upi ndokuti zvirari asi pane zvino aiwa vachambomhanya naye kana vasina kuenda kwaari koko kwemazuva mashoma vanonesana chete saka zvanenge yakareba zvakadi achiuya murume hapane 2 years makashinga chete ndinongochitsvagawo kubatsirwa semunongosingana pasina chiri kuitika vari kubatsira vari kuti chivanenge vachiti chii kana muchibatsiranaiko vanenge vachiti zvinoita tomuzorodza obva amuka futi ndanzi nasekuru anzi kana boyfriend ikangoita chete pamuri apa anobva atomuka hazvichatoita ndichatomito boyfriend here vanoita nekudzingwa anoita nekudzingwa sazava anomunomudyisa futi ipo pamakapedza wese but maiti muteaspoon mozoisai muteaspoon futi vambaorasa konganga ikandira mushonga wangu maita se ivo vari vakutouramba kuti hanzi inini handina kupewo ndakakupawo wakakumbirawo kudyisa wo vakasouramba aiwa sekuru vati semunhu apotera apinda mudare vanokubatsirai ndofunga tichakuonai madzoka futi nehama dzemurume kana vachinge vada kana achida munongopedzerana ikoko nekuti sekuru vati mushonga wengozi kuiripa saka hama dzenyu muchadzidzisa ri saka munoenda nani wewo zivisai hama dzenyu muona vanokuperekedzai zvino saka mukuti munoenda mega imi muchavaende kupi murumo naivo vacho vanonga kutofunga kuti neni ukandiri pamwe vanga kutoti neni wafuti vanga vafunga kuti kana anenge achakudera saka muri kunopotera nani aina kuti pakadhosaka mauya kuti mubatsire mutoti hapana kana hama 1 yamunowirirana naye kuti mureurire kwaari kuti zvatakaita pakaoma kana kuti panguva yenyu chaiyo munenge muriwo majesa musingabatiki muchitsvinyira dzimwe hama nauye kuzoti munhu anenge azofa kando inozonetsa but kuti pahama dzese dzekumhuri kwenyu haungashaya mumwe chete waunowirirana naye zvekuti munogona kuti kunopotera kuti chamwari ndo zvandakaita izvi okupawo mazano kana kuti mufamba mese muchiti ndiperekedze zvinani kuti arambe matrai bcause iyi ngozi kai inogona kuzopedzera yabata dzinza renyu rese kana ikasagadziriswa nemutuwo chaiwo chaiwo saka zvinani kuti pamasvika apa mungozvipira kuti regai ndigadzirisa zvinhu zvitese zvifambe handiti ka saka zvimwe zviri zvakawanda izvi kuti zvinozoita sei tinosiyira kuna sekuru aya mazano zvede kuita ekungopanana asi kuti mwoyo yevanhu izonyevenuka mugamuchiriki tinozvisiyira kuna sekuru ndatenda. For these and more stories,
Tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.